Ndafara kukuona na kana ndinofunda fara unozati ngo yese ndanchishati ndingakuona sei but nhasi soka ndinyatsonzwa kuti yes ndini ndaingokuona uchingodarika so ndikawa paipa waendidarika ndaingoti hey mukadzi uyu dai anga ari wangu because ndaiti ndakakutarira ndaiti inga makomo chaiwo
Taura kwendiri kuzokufara kuti ndakawana murume chaiye kuti ndinopa simba. Asi murume wewe. Aiwa. Ndeke nezvindatsaona ndanyatsokuwana murume chaiye. Handiti aiwa. Kuti ndiwana ongoe kufara naye achititirawo zvimwe. Unoziva tichibhebhika. Masimbiro awakaita nezvaurika nemanakiro awakaita. Baba namai vakanga varongana kuti ngatiita mwana wedu. Basi mwana mevhiruka. Pakandi approach baba taisangana baba. Acha baba ikochera pa WhatsApp. Kutobata. Phone. Ikupinda. Nazitoto kucheti. Halo, muri seko naye maivheru. Muri kupi? Muri kumba zenyu. Uyai kuno, uyai michimhanya kuno. Muri mwenyu kuno kana maivhi. Muri mwenyu kuno kana maisimba. Kupaki kuno kupanokwirwa makombe eshurugwa. Pakona chapo pepe paki. Uyai michimhanya mune zvavari kuita. Mukatonoka meno yenyu munoona vainda. Iri bhoo mari yangu inopera mufoni. Inga mudzimu warobonga bwana huku yakafa yega. Instead yekunopinda muchirugu. Ikaiwana haya akatongoti tiko akadaro. Aiwa baby, I love you. Aiwa. Chero ndakasvika kumba. Chero pavanhu. Handinongedze kuti mudzimai wangu aendawo kone gumbo. Aiwa. Ane chigumwe uyu ndimai asina kuwandirikana mukana kumboti yambo. Sha. Maivhero. Ukangodai so, ndiri busy. Ndiri kumhanya kufree market. Naiwe. Koti chawana nguva rini? Kungoyamumba ndakaneta. Naiwe. Taura kuti watoona inini kudai regedza uone. Aiwa, asi isusuka tofanira kutamba takachenjera. Ndinoiziva iripo pakati pedu. Taura. Saka iwo tofanira kutamba takachenjera kuti tisanyenyeta zvinobhondoka. But nani nyanya uchikashi baba simba chinangana basa rose. Unondizve. Sure, chinangana basa. Aiwa, chero chinodhira asi tinongoda kuti tisazongonyanyawo kuti kumuratidzira kuti pane maaction ari kuitika. Zvega zvochita. Vanhu vane godo. Taura kwa vanhu vane godo. Haisi nyaya. Handizvemwe. Handijai. Asi takafukidza dzimba matenda. Ngozi zviripo. Ina handizve. Taura. Maisimba. Mira mai mwana. Mira mwana. Mira magumbo mira. Magumbo mira. Ndiani? Sangosangana magumbo. Mira magumbo. Magumbo mira. Ndamuse magumbo. Ndini murume wako chaite. Ndini murume wako chaite. Ndikuchura chakati. Magumbo. Mira magumbo. Ndini murume wako chaite. So magumbo. Magumbo. Hadisi kudanana magumbo. Magumbo. Wamuvundisira. Wamuvundisira. Ukadzara maisimba. Chidarika maisimba. Zara maimana. Kuona mababa simba wakatengerwa. Azitengerwa madrinks. Nanana nguvatengera wangu drinks munhu wokuziva wona. Sure. Magumbo. Manje ina mdisi. Muno tamunoshora chi? Maivhero. Munoshore. Maivhero mira. Munoshore kuudzi kani maivhero. Munoshore pandisi. Maivhero. Andika pasi. Maivhero. Unoenda kugoti. Mina ndikuudzi. Every time. Zvose munoshwanya. Baba ndira kukupa ichi. Maivhero. Baba mundipa. Mira manuzima. Maivhero. Ayo, maivhero. Murume wako maivhero. Timira wondo Fuka mai kumere. maivhero. Fuka mai pasi. Maivhero, tumtauri nani. Mira, fuka mai pasi. Mira maivhero. Fuka mai pasi. Fuka mai pasi.
Basi. Magumbo. Alright. Fuka mai pasi. Sorry Magumbo. Unoshore. Sorry Magumbo. Mama isimba dinasho. Unozwana? Uripo mdzime wangu. Dinasho. Wakakwana. Useri kwenda kwenda huko. Vangobvaiza vaya kungondikumbirawo madhini. Wakakwana mdzime wangu. Saka chichi. Vangobvaizawo kaya. Vabvaiza. Topedza. Wapenga ndinodikitira kana ndakumbuka. Aiwa chirega kupenga mdzime wangu. Ngatinopedzerana ndakuroya zvokuti chazvo. Vakadara aiwa ina handimbohuri handimboitiri. Ndozviziva mdzime wangu. Mdzime wangu wakatitamaenda wakazvibata. Ndozviziva. ndorara chifamba neusiku hwese. Aiwa chifamba bota to bote. Unoita basa rekunyenga vamwe vakadzi nini ndiri. Unoita basa rekunyenga vamwe vakadzi nini ndiri. Unoshorei? hapana chandinoshora Unoshorei? Tangosangana nawo. Tangosangana nawo. Ndakuzopedza zvauriwe. Washuwa? Handitotaura. Chichi baba Simba. Mamuonero zvandaitiwa namai Simba. Mai Simba varipi? Varipi? Akaita basa kudana ina baba Vero baba Simba. Mai Simba. Chirudzi ichochi. Chirudzi ichochi. Ndinofungira iri vakadzi venyu nekuvachengeta imi. Izvozvo zvionai vakutora murume wangu. Imhosva here kusagara pamba. Imhosva ndavawanda kutaunuku. Ndavawanda vakagara mutaunuku vachidanana vachipanana mazirudo. Inini ndakangoti vavai makangoti vavai baba. Saka inini ndosara ndei handisina murume kai. Handisina murume atoenda namai Simba. Zvichibvawo nemi zvisachengeti vakadzi venyu. Zvichibva nemi. Ndochengeta but vanenge vachibudawo chinhu chambo Zvichibva nemi. Izvozvi mai Simba havasi kupi. Nhasi vachandiona. Aiwa nhasi vachandiona. Aiwa akana. nenovachandiona ndinonzi makuwei handizemwei nhasi ndobata ndizoine mukati nhasi ndikuda kuzhaka izvo nhasi ndokuzhaka izvo kuti mese nhasi ndichapedzerana neni nhasi ndinotopedzerana neni exhibit ndinaye ibhegi rani nderani bhegi iri tauraiuse nderani bhegi mumaglazi ababa Vero ndatowanai tabasa rekudanana vanhu tinogara pamba 1 kana musandinyaka ndatokumbuka ndatoboeka kuti ndibatsirane nemurume wangu handigari pasi ndokusvika ndiri kumafree market kubhodi kupi nekupi hope dzatojairira handichakotsiri nekukotsirindikachigore rimwe ndototi nditenge imba munhu achita chifambi chine basa aiwa bhegi rako riripi mai Simba rawaenda naro kutaundi riripi? iwe unoda kuzvindizira riri mumba younodei riri mumba nechokwadiwa ndine chokwadi harisi bhegi rako rave namaivhoro here ripi iro bhegi rako rave namaivhoro nenharo ndakangopfekedzana namai Vero here uruda undiona sefudza rako herewe amboti uri fudza ndiani hauna bako kutauni here una bavhoro here mai vhoro vakakutora unhu hwako hwaita sei iwe haunyari nemunhu watinogara naye haunyari wakaita sei haugwitsika neni wakaita sei une shavi here mukadzi iwe une shavi here unozodwa nyakukosha vakuzenzisa nyakukosha sivili nyakukosha wena nyakushaya nyakulimaza nyakulimaza
Arisi bag rako here. Arisi here. Chichi. Arisi bag rako. Maisimba. Ungadari na baba. Maisimba. Iri bag renyu. Rama maisimba. Iri. Rinanga enyu esa. Onyari. Ungadari na baba. Abana somotora mera kunanena kubibeza marwana kubibeza. Bag rako. Iri begi ndari unonga iri handiti mama akagara ndavabata vachidanana nababa vhero ndavabata Mirandikudzei bangu. Mirandikudzei. Ndapata maisimba vakagara nababa vhenyu. Mutauni kuduze ndekupaku. Vachipanana mazirudo inini. Ndikashamiswa kuti ko chii chiri kumboitika. Ndapoti asi ndiri kurota here kana kuti ndiri kuita sei. Ndonyatsoshaya kuti maisimba manonyatsoshaiwei. Ndikaenda kubhodha ndinovavigira zvese. Ndovasiya pano vanosara vachitora mukimisa munotaura ndombozvizivini muri kusara ndinorovesana navasimba mana ndinayo ungakwanisi kana kundichengeta panapa aiwa izvekuti ndinayo inini ndinayo nderangwasa handizivi kuti variwana kuda ndaenda kunorumba ino handizvizivini baba vhero vabuda kana vauya ega ndivadani ngavatouya baba vamanye ndivadane vadane zirume risinganyari. newe zirume risinganyari unotadza kuchengeta mukadzi dai vasiri baba kudzi vasida kuuraya chaiko vakambondiuraye zvakanzwa mini mina mumakumbo mini ai no hanginzwa njalo mini ai vari kutouya vari kutevera ai vari kuuya hanginzwa njalo mini ndakashatira kuya zvakadai handiti izvozvo ai hanginzwa njalo ngavauye vakafere ngavatouye zvakadai ndisabvunza kuti nyaya yei nyaya munoiziva manda akubata ina
kuti nyaya itega hatingagoni soda landlord aripo nokuti izvo zvatoda patodai so pato zvaravevengwa saka inini zvandichaita chakutaura nalandlord tomuudzawo ouyawo kugadzirisa nyaya kuita kuti tizwisisane vanhu vagare zvakanaka asi zvaitika izvo hazvifaniri kunge zvichiitika nokuti tiri vanhu vanogara pamwe chete hachidi kuita zvo zvinonyadzisa zvinhu zvinonyadzisa zvinhu zvakaita saizvozvo kana kuri kuti zvaitika zvinhu zvinonyadzisa saka ini zvandichaita chakutaura nalandlord togara pasi pamwe chete vanhu vobvunzanisana vogadzirisana haina handipengi kaini ndingatora mukadzi wemunhu ndomudii tigara tete naiva nemotaura chokwadi taura chokwadi manirovesa manirovesa ine baba murume wanyamurovesa ngataure chokwadi taura chokwadi kwai bvuma chokwadi negirlfriend yako iri kutaura iyo vanorovesa ngavataure bvuma chokwadi iwe chirembayo ukutovata zvako wabika here uchiri kutodhakwa kutovata wasvika ndiro wawata hembe tokazvibata ndichana nguva yekutovata